Dumela makulu ndawa ndine nyaya ndasangana nayo pabepa reAfrica Beautiful Room vari kunyora kuti SADC rules out fresh elections in Zimbabwe. So pabepa ravo manyorera vakazvita vakati in a shocking but expected development, SADC we will no longer push for fresh elections in Zimbabwe as a way to resolve political crisis in Zimbabwe, which came as a result of the seriously flawed Zimbabwe election in August 2023. Our sources within SADC say the key is the Zimbabwe opposition leader Nelson Chamisa. He successfully had convinced SADC that only fresh election in Zimbabwe would resolve the political crisis in Zimbabwe. Emmerson Mnangagwa, on the other hand, he had failed to convince SADC on why fresh election would be a bad idea. June 3rd was set for fresh elections to be held in Zimbabwe, but when Nelson Chamisa dumped the contaminated CCC, SADC is clear they can't keep pushing for fresh elections in Zimbabwe without Chamisa. Our sources within SADC say. Azvina kumira mushe zvikanzi vakomana SADC yange ida kumboti ma-election aitwe mafresh, but kana pari kutaura kuti pasina mukomana hapana fresh election inoitwa. Ngatidzike tione vari kuti chi. We do have it on good authority that Nelson Chamisa will announce a new political party soon, and also has an important briefing for SADC on the situation on the ground in Zimbabwe. So we also have it on good authority that Nelson Chamisa submit to SADC a proposal for SADC to facilitate a transitional authority that should then lead to fresh elections in Zimbabwe. Our political science professor based in Florida, USA, said there is no way SADC can push for fresh elections in Zimbabwe without Chamisa. Nelson Chamisa is the key figure in Zimbabwe politics right now, and I don't know how many times I have said this. Right now, Nelson Chamisa is not actively involved in the political circles. He stepped aside. SADC cannot push for fresh elections in Zimbabwe under present circumstances. Those who call them opposition and sitting in the Zimbabwe parliament are not opposition. They are Mnangagwa and ZANU-PF agent tools that have been used to destroy Nelson Chamisa, and SADC knows that. Zimbabwe parikunzi panapa vanhu vakomana Africa Beautiful Room fresh election emaitarisira kubva SADC akusisina nekuti mukomana advocate Nelson Chamisa akasiya bato recitizen coalition for change bato ravakapinda naro kunokukudzana neZANU-PF musi wa 23 August 2023 pama-election akaitwa aya. So iko zvino akabhasiya CCC yacho, saka SADC haina pechapusha for fresh elections. Vakakutomirira kutonzwa kuti achavhura here imwe political party vozotangira ipapo voona kuti vachaita sei. Asiwo pari kunzi panapa mukomana achazoendesa kunosubmita zvinhu zvake kuti vaonesane kuti vangaita transitional authority. Ndo manyorerwa zvaita paAfrica Beautiful Room, but these guys ndo vakomana vaya vekumboya nenyaya vachiti SADC iri kuenda Zimbabwe musi wakati chichi panapa vadzoka vakati SADC ichakwanisa kumirira for fresh elections muZimbabwe. Ndo zvinhu zvari kunyora vari kutaura panapa. Ini nisanyaya metizhen munozviziva kuti ini ndoda zvinhu ndine makuhwa ndiri 1 gig ndinenge nchiuya futi nenyaya dzine mukosho mukuru tichionesana kuti vanhu ava vakaona kuti hakusisina plan. Because inini ndagara nchivadhiga vakangoti musi wa 5 SADC iri kuya ndabva ndatomuka musi wa 5 vachiti tamirira kunzwa kuti haufa SADC yawo here. So vakabva vaona kuti kunenge kune vanhu vakagara bhamba ndo vakatanga kuchinja nyaya, vakatanga kuchinja magopost. So vakutaura zvimwe manje vanzaiwa izvi so SADC ichayo because zvatopa chena zvimwe zvacho zvingori common sense. Amene kuti vange chinyora zvawo mubepa here, but zvimabepa ndisingazvichinzi zvinenge zvakakept kozvi zvichitoshandiswawo kunyora nyaya dzinenge dzisina proof nazvo. But inini sanyaya metizhen ndinongoya kunovhunungura nyaya.